ndati ndinyatsonzwisisa zvakauya sei musoro mako kuti uraye vanhu nouwandu wakadaro. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba pandakasvika ndichinotsvaga chikafu saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu saka ndakabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge ambuya vanenge vane mari chete muchazodzoka chi kumanheru ndipo wakatanga ndopandakatanga ndomatangira zvakaita yaya saka pandakazotora ka 10 kg kaende vandaenda kumba ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma 10 dzekumanheru kokwe saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye panga ndambotora ka 10 kg keupfu pai ndipandakasvika ndichinoka dhoo chiti oti amai vachibva vadaira zvikanzi ndiani ndakati amai matorobwa izvozvo vhurai dhoo zvikanzi aiwa unopenga une ngozi here ndiwaba ufuwa mumakuseni kai ndibva ndatanga kuseka vaikuziva here vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai ndakati mazizwana nambuya vhurai dhoo ambuya ndipo akaita se ndipo akabva vati da kupedzera ndibva vatora chibheura ndasinaona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesimbi rere ndibva vachingovhura dhoo ndakavheneka netochi vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavarega kuvatangira vanobva ntema nechibheura saka ndikabva nangwe nzvenga paside pedhoso padhoo frame ndibva ndavagomora panapa pamhasha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwe wangwa nebanga iwe ndandine banga ranga ndine ranga ndakagadzira remusisi wofoshoro ndovandakadimbura kanda kutooneka ichanzi Columbia nevanoshandisa mapanga vamwe saka ndibva ndavaruwa pamhadza panapa ndibva vadzidzirika so vachidzokeera mumba ndibva vati ai vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva ndabatira chibheura cheche mupini wacho ambuya vanga vane simba mai vavo vatanga kundimonye udaisoida kundirigira pasi ndikuramba ndakabata chete ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonedza foni pasi kuti ndibate chibheura riri nemaoko 2 saka pandakabata nemaoko 2 papai amai vavo ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wavo nefoni yangu iye yanga ndadonedza pasi ndibva vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu ndikati but kufoni yangu manje ndomboka apa ine service screen yangu nginditeere ndingozvipa chivindi saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ndakabata riri ndibva ndabuda nekuwindo kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimbidzira noku saka vabva vaita on phone ye saka pakaita on phone ye ndikabva ndaona kuti uraita amai ava uri apawo vavhara light riri neruoko saka pandinoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane phone chiini nezvidhina patikuda kuti vakuvaimba ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni iyi ndotori mpuwa ndinayo kupolisi mangwana kuseni ndikati amai ndokuuraya izvozvo amai ndibva touraya ndibva tora chidhina chichi changa kubata maoko ndibva nditema mudumbu muno saka ndipandakabva ndanzwasha ndikati amai mutonditema ndati ndipe foni yangu mari foni yangu amai ndibva kuti ndimbokupa unopenga saka ndipandakabva ndaita chivindi ndangonanga kwava nichimhanya ndakabata bheura rei taidasvika ndida kuvatema pandakasvika ndichivaruwa nekuseri kwareni ndibva vadonhera pasi ndibva vanomuka ndibva ndanowaruwa futi kechipiri ndibva vadonhera pasi kechitatu ndibva vandihumbatira makumbo ndakamira saka ndakabva ndachita kuti ndikazitsukunyure sei papa vandibata ipapa vakabata zvine simba ndibva ndakabva ndangosvotora banga riri panga riri patuchi panapa ndibva ndavabaya vachimusana kuno uku vakandihumbatira saka manguva iyo ndibva ndakati ndatobaya munhu kaini ndo time yekutanga kuuraya ndopakaziva kakati kutangira ipapo ndikabva ndatorwa neyana kuti ndabaya munhu zvisho kaini ndatanga kutiza svika kumba kungararike wopinda kutorota upeshiri kuti moto wabatidza uchadzima hamino zvakuti uchaita sei saka ndopakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyo amai apa wanga uchigara kuguruva ikoko ndaigara kuguruva ikoko muruvinga vhere muvillage ndokumusha kwako ndomumusha medu vabereki vako vanga vakamira sei amai yangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri baba vakafa sei vaitei baba vasati vasungwa baba vangu ari geva mbavha yalof and theft wakazviziva sei kuti baba imbavha iyo vaibaka izvo ataiona ini vaitobvendaona ini kavaizungwa saka wakatanga kubateni keji vakabva hanzi mwana wembavha baba wacho imbavha saka ndikuva zvakatangirawo mai saka ipapo handizoziva kuti pamwe baba akatosiya kutonditemererawo ndichikurawo ndikabva ndangopindawo mufield yavaita iyo asi makamboita mese kuba kuona baba kunotina mombe kamutina mombe kotina mombe kawana hamene kunga wadzitora wangosiya wadziunganidza saka wanga uchigara naniwe ndaigara ndegani pari zvino ko kuzouraya vanhu vese ava manje watya pana mai vokutanga ko vese ava kwazenge wakuuraya zvazvaita semanje ndikuti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga ka mweya wakabva kungugara wangundibata ndatopfekiwa nemweya wekuita se weropa chikafu wanga uchichiwana kupi because wanga usingagari pamba kaiwe apa panga ndaakutsvagwa pa zva 2025 uyu
ndanga ndakutiza manje ndachitoziva kuti area imomo ndi muarea imomo chitoziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya pakandikatanga kutsvagwa inini ndakauraya ana atete nemwana wavo mwanakomana hanzvadzi yababa vanga vaita sei manje pandamaiva zivo ndipanakatanga kutotorera ngozi yekudeura madeura ropo nokuti amai vandavauraya vakabva zouya kuhope ndakarara usiku musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku ndipanakazorota upezozo vatotera vachiti moto wabatidza udzime yatova ngozi saka ndatotanga kutocha ndimo ndatokiya dho ndikati handizobuda ini ndimo ndatokiya dho ndikati pamwe ndigona vatorere panze nehama dzavo panguva ndakaswera ndakatokiya dho zvishuwa mai kwadoka kumanheru ndopandakatanga kuzobatidza moto but ndavharavhara moto kuti usabude panze panguva iyoyo ndibva ndadya chikafu chandakadya ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndibva ndatofunga tata kurara ndandotsvaga mari saka pandikuda kuti muroti pave dhumadhuma namai vatobva nemwana wavo vatofamba kudai nemwana wavo anyangu ndibva yarowa ndavhunduka zvikanzi uri kuenda kupi ndakati ndikutendera ndikuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziva muzukuru ndakamuona munhu ndikati sanga akatongoenda kwatosvika achitotaura kuti ini munda mumwe unaita se adarika ndiro ndamunyepedza kuti ndakuenda nedirection kwarobva nako sanga imanje akabva gaya kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva atanga kuteera hafu ndakawanda kunchimuona mukadzi ine mwana wake ndibva asvika papai ndibva atanga kusunga padhoo rake remba saka mai ndikava ndanetsa kuti okay kusunga kwatete nomwauya imbavha ari kutendera muno mada kuba ndakati sanga munhu mutengesi ndatomubata munhu ndatobatwa nepfungwa dzese ndikati ndatomubata panguva ndibva ndangobudisa bangarire apa tanga kumhanya ndikangoenda kuseri kwebhedhuru daiso ndichikubudikira pakona so ndibva ada kutiza ndibva ndamuti dzvi ndakati ambuya muri mutengesi muziya ndikanzi mutengesi ndaita sei ndakati imi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhoo renyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzere chei saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo ye ndibva ndavhaka musipa mona nditanga kuvadhonza nemagodzi amai vai nemwana wao ndibva asara paya mai ndichidhonza amai vai ndaenda nakuseri ndibva senda ndavasungirira saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti saka ndizvanzi uda kutondiuraya naiwe sekuru ndakati imi muri mutengesi kazvikanzi saka ndiuraya nemwana wangu saka makwai ndikati mandozvipira matoziva mutengesi ndatora sura gaye hodzi womusango ndavasunga musipa ndo ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa sanga wafa papai ndindati ivanga vari kupi vachifa ndandakatomira amai wasungira ndobva wamira ndo ndamira ndobva waona kuti amai vafa ndo ndatoona kuti amai vai vafa ndibva ndati kumwana wavasara kokweko murume wacho akauya anosvika mwana achichena mwana angadi ane age ipi zvoma 35 years kumakore ndosvitadza angu ziva nguye vana vadiki but ngutangira ma5 years zvichidzika ipapo svika pa3 ndipandakava ndati amai vataura kuti mwana ndimuraya futi ndindatora gari reri ndaenda ndichimhanya kumba kokwe ndisvika kumba kokwe ndibva ndaona mwana yakamira pachivanze manje ambei nditanga musodzi yangu yatotanga kutodona iwewe ndikati sanga pfungwa dzanzi ada kuti ndisiye mwana yeyu ndibva ndati kana ndikamusiya manje amai acho pamwe anogona zungomuka ngozi mo ndafunga zvimwe zvisiriso ndangobata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubhaiza murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda ukanisvika achiti mukadzi amhene kwaita se kwaenda ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana wedu ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe ndada kunosvika kuna amai acho ndamuvhara fesi kuti asaone amai vake ndibva ndamusunga mwana wenitambo ine ndamurembedza ndibva hafa ndandangotanga kuda kuchera pandaida kuchera kuona pakaomarara saka pandaida kuchera pai ndipandikaona pamane pakadimbura chigutsa pokuti ukatema muti murefu inenge uri muhombe panozosara zitsitsi rinenge riri pfupi rere kukazoya moto panobva patsva chigutsa chipinza moto pasi ndipandika ndatanga kufukura madhaka ipapo ndichifukura pamba kapfava zve1 mita nemasentimita ndibva ndati mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndatora mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndamufushira ndapindwa nekupfungwa dzemunhu angambonzwa kuti ada kuromba but ada kuromba nemunhu wechikadzi adaromba nemukaka tu kuno adaita zvemaini ndipandika ndati ndimucheke ipapa ndatora banga ri ndakurodza ndarodza muchemuche nditanga kutobvisa mukaka yetu nditoisa ndapindwa dzingopfungwa ndati kunyama yemunhu haijiwe here ndakati ndikamboziva kuti nyama yemunhu nejiwa saka nyama yemunhu inogona kujiwa futi kapa ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapitsi papa amai vaenda dimbura mapitsi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama ye ndikati ada unonoibika
ndibva ndatora chipani, ndibva ndauya papa, ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese, ndibva ndazviisa pamoto. Aiso ndada kudya, ndikangoti ruma 1 piece so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba, ndati munhu adyiwe zveshuwa. Ndikasanga ndiita sei, ndikatenge nditsvake pokufushira amai vai. Pandakabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira vatatanga kufushirwa masaidi macho meme kuti ndikwanise kuviga mapatsi amai vayanga ndikadimbura mapatsi ndindawaisa pamasaidi macho varongera masaidi meme ndibva ndatora mukaka yetuye nemusoro wacho dhini ndibva ndatotakura izvo ndasitakura zviye dhini murodhi nemusango kwanga chidano nebako kuye handichatoenda unoba ndatodzokera kwandaigara kurimba kwaferemu ndasvika ndangopinda mumba ndichingopinda mumba matanga kuzara nyuchi mandaigara matanga kuzara nyuchi ndakati saka munhu uyu ane spawa kwai ndongoziye kai apa kuwana nyuchi dzichipinda muno ndikudi ndatora bhaketi ino ndinoriviga kusango ndariviga kusango kuti dzanoungana futi ikoko kuti dzimwe dzaungana mumba futi ndakati sanga gendibvise zvinhu zvandakanzi zvikudiwa nemuye ndibva ndabvisa mukaka iri tu ndibva ndaiisa pasaidi apa ndatora zvamwe zvizvi ndakati manje zvimwe zvese zvikuti ndizvingozvitaya pese pese zvinonzvika kuhwema dada zvokupisa ndatora mutumbi ndibva ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndibva ndapisa saka pandakapisa papa ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzora kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so kwangonza uchinyanduka bvudzi kwauri kuenda kwezviziva kuti kwakaita se kwaipa ukazviziva seizvozvo mushonga wacho ndanga ndinawo wenigreens wefembera mishonga inooneka musango kam saka ndakabatanidza mishonga yacho kuti handina wanga uchiziva nachiziva wakaratidzwa nani ndakairoteswa kuhope sokurota ndakavata zvozvi saka mishonga yacho ndakabva ndazokuedhira nemusoro nedota reri saka pandandikangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisinamboti nyaunyau toziva kuti hapana kana chikuitira se chikuitika ndikangonzwa chiti nyaunyau toziva kuti pane munhu akakuya panapa kana kuti kwandida kuenda hakuna kumira zvakanaka musango tine mishonga yakadaro musango kaimo mune miti yese munooneka yese miti musina inoshota yese miti irimo torimo saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza nemwe mushonga ndibatanidza waitogara unawo uchitofembera uchitokudza kuti ndoenda pakati mumba menyu kana pane patori pane mari yamukaviga mimi nditori kumba kwedu inini toziva kuti amai mari yavo vakaviga pakati pane hembe dzakati ndipawakatoisa mari nemishonga yayi nemishonga indiri kumba mimepo yangu totanga ndachitoona diagram yemumba menyu zvese ndingobva kumba kwangu uko ndakatongonanga pamuri waigeza here mushonga ndaizora mafuta but ndaisa mvese mucooking oil mafuta ekubikisa ndomabhoirisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi ye ndichikanda mubhodhoro meme mafuta atonhora aya kandakuzora manje ndechingonyika kagumwana ndikandinge chinyika mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paroko pangu ndikanyika ndoisa paroko pangu ndenyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndidaiso ndoita se tozora ndizvandaita mukaka yetu ine ndanopa uye murume wacho aida ainzi Chirweni ainzi Nathan Chirweni so aitogara muguru mbumo aitogara kuguru ikoko ndikwa anogara ikoko ndibva ndamupa iri tumusoro mukaka ye ndibva toenda nayo mba kwake ine bhazi pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique nokuti amene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoni nyandaura ichi ana tete vai saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi mapurisa kwakaudza nyaya yemurume uyu ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chirweni achitada kuwana gidha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu saka ropa kwawakacheka ndobva wagama ropa racho noenda gama ropa racho uye muprofita nandazoprofita wacho yaitauda ropa uyu akandipa zvake 200 US uyu akatanda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada muprofita andizoziva kuti anishandisi chii but iye akati ari kuda ropa asi waiwanei pane zvese izvi kuti uchiwana $200 imhepo idzodzo amai zvangu kanda kutaura hangu ka imhepo dzinzangosumuka kuti unenge wangoita zvinhu zvakaipisisa uchi unonge zvinhu zvisina kurema saka izvino zviri kunzwa sei manje wakauraya chandakaona inini ukagara nebanga
unoita zvimushonga zvekurumba izvozvo akuuraya vanhu uraya vanhu asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka mwoyo wangu nedzimba nepfungwa amaine zvandakaita dai vangu vachinzwawo vachiva ndakakanganisirawo vandiregererawo chitori chikumbiro.